Right. Right, gate boy, I am. Before the marriage commander. Hello? Yes, Madam, what do you say? Yes, Mama, or say Mama. Did you like to tell you what's up here? You are Musbatiga. But my network, Mama. Oh, did you life? Can I got to tell you? I am an IT board, or which we are one information 20 to Tangle Papa. All right, Mama. Eh, Saka mamenti suti munogona kuya ere muui imakazoguma titaura ivanhu kuti information aguma mapapi then totangira ipapo. Rega ndikandinambofo izvozvi manje mira 2 minutes ndifonere sisi vachoni ndivabvunze kuti erina izvozvi nakazokudzai pari chaipo here then ndobva ndakufonerai mama kuti akakudzai ati namba dzasisi vasisi vacho ndidzo dziyedzo dzina 084 namba dzasisi vacho dzina 084 vane dzakawanda mama rega orit akaina chiti ndigotaura naye atipe futi namba idzodzo orit pakanaka. Alright, mama, ndakufonere mama. Alright, sure.
Smelly. Zviri sei ndiri mudhayari wenyu ndokufollowai naisimeli ndokumbirawo kamutaure nemadhayaris tokumbirawo help yeumwe mwana munext door yangu yeumwe mwana munext door wangu akaremara ndinosimbomuzokuti anotsvaga help yemapambers akaremara mwana ne8 years ndinogara ndichimubetsera zvokuti ndinogara ndichimubetsera but izvo zvakatondiomerawo muri ndakashayikirwa nemurume manje saka handichanyatsikukwanisa kumubatsira zvakanaka anoda mapambers ari kuzimbabwe mwana yeye akaremara hapana yeuperi atingakwanisa kumupa right ndime voice note yapinda iyi kwanzi pane munebha wangu ane mwana wakaremara ari kukumbirawo mapamba ari kukumbirawo madhaipasi handitika hanzi pane neighbor yangu iri kukumbirawo madhaipasi ane mwana akaremara saka kola vari kuti vanositombomubatsira but havana hanzi hatisi kunzwa but hanzi hatichinawo mari Simeli. Zviri sei ndiri mudhayari wenyu ndokufollowai naisimeli ndokumbirawo kamutaure nemadhayaris tokumbirawo help yeumwe mwana munext door yangu yeumwe mwana munext door wangu akaremara ndinosimbomubetsera zvokuti anotsvaga help yemapambers akaremara mwana ne8 years ndinogara ndichimubetsera zvokuti ndinogara ndichimubetsera but izvo zvakatondiomerawo muri ndakashayikirwa nemurume manje saka handichanyatsikukwanisa kumubatsira zvakanaka anoda mapambers ari kuzimbabwe mwana yeye akaremara hapana yeuperi atingakwanisa kumupa right kune ataura nyaya mapamba namba yake ndapina kune vane mapamba kana vari kukwanisa apedza pakaipa pane vane mapamba vari kukwanisa kumupa mapambas doidoi yapana vari kukwanisa kumupa mapambas namba yake ndaiisa iyo namba yo guys you can call that number munzwa kuti zviri kufamba sende papi nyaya dzokuti hadziperi guys hadziperi doidoi manyamanakutu right guys ndaisa namba apa guys motora namba iyo hausati wafona here mwanangu aratiwa right alright
You have reached the mailbox of 0. Sisi vacho havabatiki zvokumhanya ndo vane information. You have reached the mailbox of. Hello mama. Ndikutira phone number iyo haisi kuita sisa Erina imabata. Aiwa, isati atimutry mimi kana mavabata mu Iri kuramba. 06600 ikuramba iyi. rega nditry dzimwe Senda idzimwe. Yeva senda idzimwe. Right. Tichiri ipapo tichimirira kuti namba dzitsvagwe. Guys, muri kuziva here mai Eric vanogara kunonzi Primville ndizvo Primville meno Primville kuJoburg uku. Muri kuziva here mai vatakaenda vane mwana vatakatengera uche mwana mukomana waye asingafambi akanzi nadokta agoni kufamba. Muri kuiziva here? Muri kuvaziva here? Muri kuiziva here nyaya? Kudziati fefe kupi? Mavaziva here? Mai Eric. Handiti muri kuziva shamwari yaticheka kuindako muri kuziva shamwari yavo yaya mukadzi wamakazobetsera aichema stereki wavaive nayo ya mamuziva. Aichema stereki yaya mamuziva. Shamwari yavo yaya yamakatozomubatsira kapiwa mari nevamwe vanhu chinzi batsirika mamuziva. Mamuziva. Alright. Saka kuseni ndaisigwa message iyi. Simeli makadini simeli. Shamwari yangu ya maikono mashaikirwa nemurume wavo. Ndakakudza paya kuti vari kurwara. Ndoko atiri kumba kwavo ikoko. Mukadzi uya shamwari yavo yafamba naye yashagwa nemurume mukadzi uya waifamba naye uya ashakigwa nemurume wavo ashaika kuseni kwanhasi. Iye mukadzi wamakambobatsira paya. Anoona mukadzi wamakambobatsira paya takambobatsira paya ashakirwa nemurume nhasi. Simeli makadini simeli. Shamwari yangu ya maikono mashaikirwa nemurume wavo. Ndakakudza paya kuti vari kurwara. Ndoko atiri kumba kwavo ikoko. Antimaona saka ndo imwewo message yapindai. Handika muzuva ranhasi. Ndo imwe message yapinda bhuru wavo uya wamakatombobasira panapa makatombobatsira mukatombompa tikamukontribhuta zvimari zvatakamupa titi she's a good friend. Tikamupa zvimari tikatoti kuna mai kamupa namba kuna mai Eric vagomupa chimwe chikafu pachikafu chatakaenda nacho paya. Ndiye ari kunzi ashakirwa nemurume kuseni kwanhasi. Bhuru wavo uya. Saka vari kukuya ndoko kuitwa mafuneral yachona. Saka hameno guys unototanga kufunga kuti muya munzvimbo yakaita seiya vashakirwa nemurume saka rufuro rwacho zvinofamba sei vanodii. Hameno guys tiri chimbozonzwawo. Ngatimbofonerai mai Eric tiwo kuti zvave papi tichimirira no problem. Vanenge vasina data riningikiri. Data remakosi havaisi mai Eric. Mai Eric havaisi data remakosi. ndaona munin'ina wamai vacho uyo ari kubotswana iko kwavo kwavakaenda uko akaisa rest in peace mama vacho zvikuita sekuti pamwe mbuya vacho mbuya vaiye uyu Erina wokutiza nemwana uyu vakashaya. Mainini vacho vekubotswana vamakataura navo ndine nhamba dzavo ndaona vakaisa paprofile pastatus pavo mai vavo. You know. Saka kana mani nokubozona vatakambotaura navo kapai ndo vakatipa information nemanhu nenamba uyu zvotodzoka zvetichivatsvaga.
tachitika sisi vacho ndova neinformation yepana Erina chako chako hati ndo vakapesana nemachikudza nyaya yekuti Erina azondifonera ari kupurazi kupi ivo sisi vacho navo information inenge ina sisi vacho ndo information inenge ina mama vacho vekubotswana vamama because ava vekubotswana nasisi vacho vari kukenton vanowirirana handina airtime yekufana kubotswana manje saka pane ndoisa airtime kuti fana kubotswana kamutsa airtime maybe tinzoti varipo but vangatiudza here mai vainformation mukoma wacho ndiyanga chitiudza here pane imwe namba yandasenda iko zvino mama yandakuisira pa WhatsApp pamwe inogona kuita through alright kana ndiri kutenga airtime ndotenga chi MTN kana ndibati Vodacom sorry kana kuti Vodacom kwete iyi imwe yacho yayi imwe namba imwe yayi alright mama okay imwe namba yayi alright you can try phone to alright mama sharp mama nawe pana tichi kutomutsvaga zvenaini You have reached the voicemail right service of. hadzipindi namba dzamaya You have reached the voice. hadzipindi namba dzamaya namba dzamaya hadzipindi Simeli masala se Simeli yasala se muri kumba tichitrai kubata iwo bojana yes my nini muri sei pushe pari sei penyu pabhutsa oh nenhamo sorry muri kuenda kumusha sorry ko Erina waenda kumusha Erina kubva pabvepo kuina ndisanda tombotaurana handenda tombotaura motor na fire side ya kukepitana saakangozuti handina kuzodzira ndamubata vakarana oh because musisi vake vakanga vambondipa information yekuti ari kupraz aitotaura aminoti papi but secho vaitira kutsvaga location chaiyo saka manje namba dzakadzisi kuita ndatofunga pamwe kudai munayowo information ndingareva nemandaimbotaura namadhavo vaive mukomana vai ndikati kubva pati kuinda kuuya kubotswana handisanda tokubata handisanda tombotaura naye saka adozivi kuti mbuya vakashayika so kana jesu vashayika mbuya ndatombozama kubvunza vake kuti wakazomubata here Erina nganzi mama asibatika ndikati manje nezaitika kuna mbuya zvinozova mashura anozomisa akasaziva ungachitaura newo kuti sei vari papi vari kushanda ndizoti moshanda vari papi handitoreva nhema alright imi mufamba zvakanaka munochengeta mbuya mufambai munyasha nditi ndigai timboona kuti tingatsvaga kuti ari papi here chep alright sharp Erina uri kutsvedza kunge fishi chaiyo Erina right dead end again because mama vanga vati sisi vachina vakatudza paari chapo ndoperekedza mama vatinotora mwana uya mukomana zvino
toenda kubhutana kwacho koko tonotora mwana wemukomana. Alright Gladys, chiendai kana magetsi akuenda. Nenda kutopedzawo panapa. Ndatombonosorora. Hello. Mwanangu. Ndiripo hanzvadzi muri seiko mukwasha? Sorry. Saka ndataura namaini nave Botswana. Vari kuti vari kubhodha kuenda kuZimbabwe kune nhamo dzambuya. Asi vari kuti vaguma kuona Erina ipo paya paakanga achibva kuCape Town. Saka ndisikuzi. Mai vacho vamwe veBotswana vaya. Sisi vacho namba dzava dzisiri kupinda. Dei anga tambata kana dati tozoenda Botswana kwachitopira munhu. But pa WhatsApp inenge inoita number yao. Ipi? Iyo ya 066. Tanga kupanya tanga kupai kuti yakanzitete But izvozvikara ichiita avasi pa WhatsApp. Asi umwe mubvunzo woti mwana uya utaenda Botswana kuya anonobvuma kudzoka mwana uya. Mwana ndatona message ndamboisa message pa number yao yatika. Yakanzitete mai munaenda kutumira ine. Ikushanda number yao. Pamakozi vanenge at Charles was pa ndasina save. Aitoni. Tiyati time muna rekaitoni. Yapinda miraitoni. Anodairere ambe mnada. Adaina mukunzwa. Adavira ndi muri kunzwa. Hasi kudaira mamunzwa. Hello Daddy. Boss pane pa maketa live panataka paka kana chote andaona live manje chikabuda pa live anotoiona mune mamungu. All right. Which means anoona ku atomboenda online kuona ngara online. Ariko adzoka online iko zvino. Ari online. I can do some time message. I'm sending a message to get in. Thank you, my Adamski. Asari kusendera imi message. Mari? Ndachuda message pengati pamudadhi ari kutaipa hake. Esitoko ari kutaipa miretinzo. Hanzi asi kubatika pa-app.
anza asimaska pa ha mumvunzo wangu unoti iye mwana wechero tamuwana achadzoka naye munhu agara nguva yakareba nemukadzi kudai uchagona kudzoka kumba akaita mwana chaiko. Amen. Achagona kuuya akanizozoita mwana chaiye handizivi. Amen. Right guys, mazviona ka ordination ndakunaya pafoni ordination iweke kuda kungonziwo taura pana iwe. Right, saka guys nyaya eri natina mazviona ka tatati kuda tuwana information toenda Botswana namachi takaranga tunda Botswana ndikuya saipa kana kusava tebhulo fara topedza anomaona. Saka guys Erina asikubatika tozodzoka toona kuti haufa zvakare kana Nyaya ave nepundutso yakuenda mberi tozodzoka pati mwana atodai so handioni kuti kudai akachadzoka kwachavuma kudzoka because nguva yacho yagara kwaErina kuyawandisa anomaona. Right, tikaona paarika toenda nepolisi ipapo yonomutora anomaona. Saka guys ndakuinda ndaswera nemi pano ndokunonzi kuswera nemi pano muza unonzi kuswera nemi pano ndokwandaita anomaona. Saka guys ndakuinda morara zvakanaka muve neusiku hwakanaka. Stay away from negativity, stay away from things that does not pay your bills, stay away from zvinhu zvinokukanganisai pfungwa dzenyu nenjere dzenyu. Kana pasina live dzimwe dzinoitika kwatitude anasa kuna live here hakuna kwati live kwatitude. Kana kusina mamwe malive amunokwanisa kuenda kunoona anokwanisa kukuumbai nokunakidza nokusekesai zvichinakidza anditika onai mamovie guys, watch a movie. Kana kuti tinokwanisa kuvigirai dzimwe dzakare dzamunhu wausive kunoona dzedze todziita restream toya tichiita nharo tichikweshana mucomment section ichiplaya ya iri yabudhara ya tichiita nharo tichikweshana kudai so togona kuiunza sh anzimbozo Diana Diana tozodzoka pa toisa idu replay dzemamwe malive akudhara dhara anditika sisime daireka nitsvage nyasha mutero uya kuwhatsapp then toona anditika chokwadzelewa thank you love you wida kurova animaona sanzi ngatenderera David ndoda unanodya isha iwe nasi ndaende after before for the next hanzi ndona maseries hanzi ndabika ndikatodya ndikasuka naiwe Lara saka ndatokuitira zvese iwe uchingoteerera uchingonagwa uchitobika iweka zvakaoma. Saka guys hanzi hatididza kare so dzikunyenganiswa no pane nyaya dzinotonakidza dziripo dzekuti you can concentrate dzitoripo hobo dzitoripo. Okay, ndichakanda flyer repicnic guys. Joburg team kune picnic yevakadzi chete, kune diaries ladies picnic iriko musi wa 9 ndizvo musi wa October guys kuJoburg. It's only 350 yako then kupicnic toenda uko kupicnic kunonzi kuigara zviya rona uya WhatsApp antira zvimwe ndazikila ndaiona Irene wasati wanyora chinhu wangoti hai tichapindura 29 October inenge Saturday 29 October. Saka uko kuri kuendwa ndichakanda kana kwa Jeki kunokandwa nyaya yako ndamborenga nyanza kwa Jeki dzinovaka sterek anomaona modi coming queen box uya Diana antimaona then totangira ipapo 350 yako kunofara hande isi vakashoreka isi vakazvidzika pamberi nekuvara who knows pamwe gore rino yatichawa nemukana wekuita maget together hande ifati pamberi nebhora 350 yako colorful dressing dziriko dressing dzikuitwa tikuinda kunonagirwa tiriko swimming costume yako tichange chidhidha tiriko 350 includes food and I think it includes food but drinks unozviunzira anomaona saka ndatirega ndikudzei guys handitika saka ndakuenda guys love you so much guys musazondifonera uchikwa atanga munhu yamutukwa musandifonere anzi right way uya nayo musandifonere regai right yevari kuita kana zvichiva pa handi zviri kumupa mari lechebi bye bye guys mararabo handitika hanzi dai maita picnic mix tikuda kumbota yevakadzi chete this time abiko hanzi kuZimbabwe chinonga yaDecember tinouya tiriko Zimbabwe rongai kaimima Zimbabwe nzikoko kuZimbabwe tinouya anditika
tinouya kuzimbabwe ngai kuzimbabwe ko tinouya kuzimbabwe dai itai group renyu remadiaries rekuzimbabwe rewhatsapp itai whatsapp regroup renyu remazimbabwenzi remadiaries ari kuzimbabwe. That way you can plan easily kuti toda kuenda kwakati moenda uko kana kukariba uko kune kuchino ikeves monosvika muri kuzuva rose kana ndimo za nzvimbo dzekwaharare moenda kune kwachida kunyenganiswa ndichauya naye kunyengana memo ndondori vanhu vacho vawandisa vanoda kunyengana vawandisa kana kumaharare gardens amene kupione kune mvura pano vanhu vachinakirwa variko nemabhasikiti edu tichifara senge pana December vakanda vanenge vari kumusha. Saka mukaisa date raDecember inobudirira, but as long as it's before Christmas inobudirira. Hanomaona imi ndimo za nzvimbo dzenyu rongai hanomaona todaira nyasha isa ndouyazve Abigail ndouya kalolomatiza ariko ndinouyazve kuZimbabwe atiri kuya kuZimbabwe totouya nevanhu hobho kubva kuno totouya takaotowanda ikoko ndinouya kuZimbabwe paZimbabwe maronga izvi zvakanaka aufly ndouya 1 hour nenda paZimbabwe then you start from there. Itai group renyu reWhatsApp ndopekutanga then moronga musangoita group renyu tiri remakuwa chete moita rekuti moronga zvimafunction zvenyu muchiziva nawo muchisanga nawo umakaita dambudzikowo mozivisa nawo vari kuZimbabwe menda kunorepresenta muchidaro. Saka iyi iri kuuya iyi ndeyemadiaries emadzimai eJoburg Pretoria vanokwanisa kujoina ipapapo. Then yeRustenburg iriko musi wa9 November 5 November 9 November yeRustenburg iriko kunonzi kuSparkling Waters yeRustenburg iri kuSparkling Waters. Saka maflyer ndichaburitsa iladies outing futi picnic futi saka ndichaburitsa. Saka Cape Town vari kuita yavo asi date asandariona asi vanenge vakatoronga zvinhu zvavo handizivi. Saka maprovince ese hanzi uyai kuUK next year ndakatovaudza next year kuchurch kuti next year ndikusvika palansa naikunodzosirwe kuZimbabwe usina kuenda kuLondon kunoona madiaries ekuUK hazviitizvi ndivaumboti fe palansa apa ndomboti vhiki chete tiripo 2 weeks ndodzoka tikuuya next year ndoyako next year ndazoshanya handimo ndigadzirira paperwork ungondigadzirira paperwork zvekundinvita iya ndouya inongoda paperwork chete ndouya. Hello tiketi ndozvitengera. Hello ndiri right uri sei muchiri palive ndaida kubvunza ndakakuisirewo meseji nezvehembe kamuna undipindurawo. Okay, hembe ipi? Hembe munombositi mune hembe dziri musitoku chichi dziri kutengesewa. Unoda kutenga ndakuona ini uda ipi? Ndinofunza kuti ndedzipi dziri dziri musitoku dzachona nemaprice acho. Alright, ndichakusendera. Senda futi kuti ndiniwe hembe. Alright, maita basa. Alright. Group re WhatsApp batai madmin. And I'm loving one thing. I group rakarongeka re WhatsApp. Aiwa, vakadze ku WhatsApp this time kusando dzenyu. Vane one go. Hakuna makuwa this time. Hakuna zvokuti chii zvakarongeka. Saka pakupisa vana apa vachapinda vanyuwana. The time because imimi magara vari WhatsApp kudara already kwaiko zvino. Muri vanhu bo. Munoita dzenyu mchidini hasati nambowa muchema kuti nyaya dzenyu dzazobuda kana dzadai hasati nambowa muchichema. Saka bo zvekuti kune vachapinda maadmin itai kuti muzoverify nokuti munokangadzwa group yenyu ranga riri kutofambira zvakanaka singaiti. Handira nese kuUK. Toenda. Iwe abivhura group. Unovhura wega kako group wozoti edawo. Vhura iwe group indozoya pana panoisa link veZimbabwe vopinda. Zvapera. kuUK next day tiriko guys. Tiriko. Hatisikumira. Saka Rustenburg vari muRustenburg vese guys musakangana muswe Friday Saturday Knox Antika Knox Gune anenge ari muRustenburg pa El Paso antika guys nemusi Saturday please Friday yacho tinenge tarira kwamacheso ku Cosmo City anomukona Friday tinenge tarira kwamacheso ku Cosmo City anomaona saka macheso ari ku Cosmo City nemusi Friday guys vari ku Cosmo City mawanirwe nyasha vari ku Cosmo City mawanirwe nyasha vari ku Cosmo City mawanirwa nyasha anditika ngati ndei tinosangana kutoya kwamacheso tisangane kwamacheso okay kwababache tinge tichitamba chiborodhe wakomana hakudana anonzwa 200 yako before andika 300 yako pagede VIP 500 VVIP 1000 vanhu vahombe kara vanhu vahombe hanzi kuUK msazotisiyawo mwana wasave uda kwenda nini kwese kwese hanzi weekend akamiti Rustenburg sandi weekend autiwani zvewe titamboti tikati fair kwamacheso Friday Saturday todzoka tichi fair
tetiri kwanox saka uzoto ndibatane musi wemadi kana Sunday ndabva kuchechi Sunday kuchechi asi kunosapota vangu handiregi ndinoenda because inde ndiye matickets saka ndinotova kutoenda kuno masapota because ndini ndiri kuindosa vanapa kwaina maginetsi wapusisime mune passport kuuk awindi nebed iwe ini ndichaenda nechisero uchangona ndaveko andika tengai matickets guys pako panikiri tengai matickets online anditika 200 rand but I'm going to put the poster now andika I'm going to put the poster to pin the poster kwamacheso kwabasharo aimi guys mira ndinoenda dzokera kujimu nhasi after 2 months body yangu iri kugwadza guys saka ndinokumbodzidzira kumbo kwabasharo hakudala anonzwa guys tinenge tiriko hanzi add me +1 ticket kwanox ndine 2 chete shumbres matickets ekwamba basharo ndine 2 saka 1 rangu 1 rafather diaries ndine 2 ekwanox yemuno ndo andogona kuto futi vangu avambobvuma rutsvagawo mari kakumana chona atsvaga mari atsvaga mari saka ndiri kumbodzidzira chibhasikoro guys by weekend ndendagona by weekend ndenda kuchichovha chibhasikoro by weekend ndenda kuchichovha chibhasikoro ndendaveko by weekend yes saka tinenge chikupakurirai vari kunze kwenyika tinenge chikupakurirai zviripo zvizere pamalife imi moziva kuti ndandiomera ndikunyimi malife tetiriko nedata tichiita chovha pasikoro shumbure sendinafather diaries uko kwazo vekureka uko havazobvumi kuti ndizofamba ndoga usiku saka ndinotoenda navo and ndinotsvagira bamini tiketi because bamini cameraman ka ndotsvagira bamini tiketi ipapa pana zvokuita ndotsvagira bamini tiketi cameraman handoisa mali 100 rand per hour uye akonditse because chini icho ndocho chandakakonewa wena asida kutoenda saka shumbures comment section mushamwari kumbira kumutengero tiketi 200 rand kumbira kunotengerwa katiketi tisangane kwamachese kokoko kwanzi namai mikeo rapafadher rice ndinaro ndikuenda navo ndanavo sha go with him as long as musingandidisturb kana mandona ndichijaivha pastage kwamachese don't disturb niwo muiti yamunenge muchitamani kwamunenge muri ini nechita here nechita ndiri kwanenge ndiri komainini hauye here mainini ndiani mainini mukadzi wamanini vana vanozosara nani vanogara kumba vana vanozosara nani nadia handei vasikana tinonakigwa madhayaris tofara kaisi handei madhayaris inozvinakirigwa handei kwababasharoko zvimbofamba sei right guy mufa mosarabo antika bye bye, I love you.